vamwe vakadyiwa mari nendege. Kandege kaka kemukasino, kandege kanonzi kakavachino, kandege kanonatsoenda kane zvino, kandege katora mari zveiko zvino, mari hanzi aenda nekandege. Vana kutamba ndege vari kutamba ndege, vari kuda kukumbira mudhege. Vanhu mazuva ano vari kuti vari revenge, vakawanda vazvigoni zvekuti vanga tenzi, vangamere zenzi, vangatozvitika iyo ndati ndo vanotopinda navo kana kuma chinenge chinovaratidza manzonzo. Andopinda achiti mukonzo wemukonzo, mukonzo wemukonzo, mukonzo wemukonzo. Handitye munhu nyangwe anonzi ane tsotsi, pakatopeya pere pamatanda botsi. Handizi mwana kuti anoudzwawo rapi ini ndakazvarwa kurira mukoto. Handizi munhu kundonoswa moto, ndiswa moto seyo ini ndiri moto. Ndiri moto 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 koto koto. Ndiri ndinonzi loko, nonzi si loko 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 loko. Kunze kana losoko losoko losolo loso moni. Inini ndipinda ndichiratadza mambo anonzi Soromoni. Aiwa vakazvikoni. Zvemanenji tumajima achidzoka kane chenji. Zvitoti manenji kutotadzira chimi obva atadza kuzokupa revenge. Chamani ndatokureko zvino because of my age. Zvitori neimwe advantage yekuda kunototi ukashaya harambeti kana ukashaya harapeti. But ichenjera kuti uchapiwa energy yekutoti ichakusasena panguva yasabotage. Panguva wachange uiswe musaveji, hatina basa totakura tichitamba masiweji.